Ndine vanhu vari panapa ini. Vanhu vari kutya chando kumabheki. Kutya chando. Mabhegi wakazara ungwanda. Mune mine chii mabhegi? Mune hembe dzekupfeka. Oh, dzekupfeka. Ihundi. Manyatsouya mabva kupi mimi? Kabva kuMozambique. Kubva kuMozambique kuti vaprofitwe. Ya. Zvimagumbeze. Vanhu vari kuda kuti Mwari ataure navo. Nezigumbeze sumba. Hanzisiya henyu mabheki enyu. Vachengeterei vanotya kubirwa. Kana kuti vaitirei favor ka. Uyai nemabheki avo kuno aende mina ipapo mama. Aende paside navo. Nekuti mukavatorera vangazocheuka. Handimozani munoda kugara neshwanda dzako. Unenge wakajairira kombi. Kamukombi ndomekuti bhegi pamakumbo. All right. Mama makadi. Tiripo makadi munhu waMwari. Aiwa nderirai chokwadi. Mauya kuti munamate nesonasi. Amen munhu waMwari. Magumbeze ndiye kuti muvate. Ndatya kuti ndingatonhorwa nekuchadzokera musangano wapera. Kune vanhu vatouya kuti vanenge vari pano kusvikira know it before it happens. Prophetic conference yapera. I love it. Zvino mama ndichada kuti ndimbodai mbijana. Ndizvo. Ndirikunzwa munhu waMwari. Ndoda kuti nditaure nemi zvakapfava. Maki ekumba kwenyu munawo zvenyu ekupinda mumba? Angu ndinawo mamwe anosara nevana nababa. Okay. Saka kumba masiyani. Ndasiya baba nemusikana webasa nevana. Ndoda kudamburira musangano wenyu panzira. Sei zvakare munhu waMwari. Ndiri kunzwa kuda kutomoka poisra. Ndotaura here. Ini ndotaura mai. Ndotaura. Ini ndotaura. Ndakakupa maoko ugobata basa rangu. Ndakakupa makumbo aya ugofambira shoko rangu. Ndinizve ndakakupa maziso aya ugoona chakanaka nechakaipa. Ndotaura. Ndotaura mai. Hazvibvumidzwe kuti paitika chinhu chisinambobvira chakaprofitwa. Hazvibvumidzwe kuti uye pakonferensi ino ugodzokera kumba kuine hombe iri kuvhurwa. Hazvibvumidzwe kuti mwana womuprofita agara ari murima. Hazvibvumidzwe. Saka tiri pano tinodzimbunura kupepeta nekuyanika pachena. Ina handitya asi ndototya kutya kwacho nokuti ndokunondityisa. Handizeza asi ndotozeza kuzeza kwacho nokuti ndokunozezesa. Can I do some serious stuff here? Can I demonstrate the prophetic martial arts par excellence? Reason yandanga kuzviitira mama inyaya yekuti handisi kutendera kuti muuye nemagudza enyu mukugara pano muri murima. Saka ndoda kuti ndikurelisei mudzokere kumba nhasi. Sei futi munhu waMwari ndauya kuzonamata. Kana madzokera kumba handidi kuti musvike mega. Ndoda kuti mutsvage kana mumwe munhu wamunopinda naye.
Imimi musikana wenyu webasa munomuti awaridze mubedroom enyere? Prophet. Imimi musikana wenyu webasa munomuti avate pamubhedha penyere? Prophet zvakutondiremera ndichatonzwisisa. It is what it is, mama. Chaita kuti nditaure izvi kuti ndiri kuramba kuti mumwe munhu anouya kuzonamata kuine mumwe munhu ada kuparadza imba yemumwe munhu kumba. Izvozvo ndazviramba nezita raJesu. Kana ngaito kana $10 zvayo ndipewo 10. Ndipirewo mama. Toda kuti kana makuenda muite kukwira taxi. Mazvinzwa? Mukurumidze kusvika asi musatange masvikapo. Muri mega. Musikana wacho ndowarini ko? Ndewa 2025 years. Ama 2K. Ama 2000 venyava mavaona. Ama 2K venyi vava mavaona. Ama 2K. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka mama, pandichiri kufunga. Pozina ndichiimagine kuti kana ndirini ndikatakura mabhegi aya ndinononoka kusvika. That's what I was thinking. But favor ndoda kuti mavaitire vakomana. Tsvakai munhu anovasiya pabus stop apo. Vakwire very fast. Vaende. Waita basa munhu waMwari. Mama, musazopara mhosva. Nekuti kutaura kuno vana vari busy kunze ndai munorara. Pamunonosvika munonosvikira nezvandiri kuda. Hamuna kufambira mahara. Amen munhu waMwari. Endai zvenyu. Tsvakai vanovabatsira kungotakura kusvika pabus stop apo. Perekedzwa nechikomana icho nemumwe muri 2. Tenda munhu waMwari. Ndimi 1 wandabvumidza kuti musarare pano. Warwere maoko. Uri wanoita sei? Ndimi munoda mared handed ka? Kwidzi. Goodness and Mercy Ministries inokuunzirai No Eat Before It Happens Prophetic Conference. Ibakwazi kungakenzakali ziva zvisati zvaitika. No Eat Before It Happens Prophetic Conference iri kutanga Friday 30 May 2025 kusvika Sunday 1 June 2025 pa Goodness and Mercy Ministries. Mwina Prophet T. I-conference iqala ngoLwesihlanu 30 May iziyephela ngesonto mhla ka 1 June 2025 Goodness and Mercy Ministries. Friday 30 May 2025 kuvana 6 p.m. kusika na 9 p.m. Saturday 31 May 2025 kuvana 6 p.m. kusika na 9 p.m. Kuchiti Sunday 1 June 2025 kuvana 10:30 makuseni kusika na 3 maskati. Tinenge tiri pa Goodness and Mercy Ministries. Corner Highland Road na Mushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Tibate Shayutingo 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T. Wanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.